Kweduno mabuja madoka chereta uya nadzo nhau dzozuwa rochi 21 mwedzi uno waKubvumbiri. Tiri kutanda ipapa tiri kuverenga mazuva 56 ayo Blessed Muhlanga arimo mujere pakaita kunyangariwa chaiko. Geza burika nyasi kweli kuseni akagoti mabuja kwaeZimbabwe chiitai zvokuratidzira kurekera kuenda kumabasa nekurekera kuenda kwese kusvikira tazoreketa kusvikira wamunangarwa wabva pachigaro. Idihwi wazhinji ipapa wari kutopazika musoro kuti woita sei zuva ramangwana. Agoreketa akati zvitoro ngazvigope vanhu zvokudya mahara vanozobhadha vanhu hurumende itsva ichauya. Ndokubikira magandanga kawo tagozviita pedu paya pamushimbo. Manduwe rikaiti nyarare ipapa Zimbabwe yese inozviziva kuti kubikira magandanga kwakaita sei. Danga munopfika danga chikwere chogu mopfika zvese paribe kana chibodzi chinozobenutsiwa kana hurumende yapinda kuregai kufurirwa mhanduwe. Asi ipapa mapazi ehurumende akaita somapurisa, bhazi rinoringana zvowabasa wehurumende nevamwe vanoringana zvokuchengetedzwa kwenyika vari kuti aiwa goregai kushago regai kuvhundutsiwa kwaendai kumabasa kwenyu nokwese kwamunoda kuenda mhanduwe kaitikaira izvizvino paribe anokubvunzai paribe anokunetsai kana kukurambidzai kuti musaende ba. Heno mabuja kuti munozviona sei tikaiti rambe zvedu takandoringa tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichikaira sei potinenge tichiona mazuva ese. Ziyambi agoendesa matsamba kune iro dare rawo romakurukota vamunangarwa wari kuti iwo wakubvumirana wari kuida kuti waite zvokuchinja bumbiro romutemo. Zvawada kuchinja pabumbiro romutemo kwaiti kuda kuti ipapa titi mutungamiri wenyika, paramende, makanzuru waingidziwe ubasa hwawo kubva izvezvi kusvikira kubva panopera mwaka wavari kusenza kusvikira makore 3. Kureketa kuti inenge yakusvika 2031. Elkamu. Rikaiti paringi wari kuti pokare wari kuda kubisa zvokuvhotesa vanhu, kunyoresa vanhu kuti vavhote nozvese zvinochengetiwa zvokuvhotazvo kwai kuti zvibenutsiwe kubazi rinoringana zvokunyoresewa kwevanhu munyika reregistrar department. Wakuda kutorera zeki ipapa. Azeki kwai chandosara iri yokuti vanhu vaende kovhota ichibva yabenutsa zvotopera. Apa pokare wari kuti chochitatu chauda kuti wachinje ipapa ndiyo nyaya delimitation yokutariwa kwomuganhu mitsva kwaiti kuda kuti titi kuisiwe inonzi Zimbabwe Delimitation Commission. Mhanduwe ndikandongwa pari kunzi commission ndotanda kufunga pokare wakumana kuti imotikangani dziri kutengiwa Toyota inoita kuita mari hwendo huno noiyo makomisheni waya pakaita kunyangariwa. Ipapa mukatoona zvadari mhanduwe moziva kuti zvatanda kutanda chaiko kusvino tikaitione kuti zvinosvika papi. Mangwana tinenge tichiendera mberi tichiparura kunyepa mhanduwe kuita kutanika pachena zviburike zvese kuti zvikumbotekaira sei tinenge tichikunyepai zvimwe. Wokanzuro guta roBulawayo wari kunetseka fani kwai wanodzimura mwoto fire brigade ipapa wakagosaya marita anosvika zviuru 20 odhiziri makore 3 apfuura. Wari kusaya kuziva kuti yakagotekaira sei yakati aidihwi rikaitione kuti kuchasungiwa vanhu chere kana kuti kunenge kuribe chiri kuitika. Ivo kawo anti-corruption commission ndo basa ravanofanira vachitekaira naro vochiita kumhanya chaiko izvozvi. Rikaiti zvione izvozvi kuti zvinenge zvinano papi. Ukuwo ndavaningi mangwana naiye muzvinafundo mavhima wari kuita kusaya kuti woita sei wari kusaya pokuringa kusaya pokubata nokuti wakabatiwa pachena kutoti idihwi hurumende iripe basa kana nozvinhu zviribe ino vanhu nokutoti ipapa wagoburika wari kuchikoro chiya iye mavhimayo chiya chino
mudenga makaita kunyopoliwa mhanduwe nomuchenje nezvimwe zvakaita kudanda mawindo akaita kupwanyika. Kam kwaina iye mangwana aiwa watopedza kunadzirisa mavhimari kuti aiwa wachiri kunadzirisa wosaya kuti ipapa pane chiripo chere ipapa, obva watoziva kuti aiwa wari kundoreketa kuti zvinonzi wakanzika tipika mapikichawo zviri kuitika zvacho. Kupi palibe chinoburika mhanduwe, kuribe kana chiri kuitika. Unobva wanyatsa kuona kutoti idi varume vakaita kujairira chaiko, kujairira kungoreketa zvavanofunga musoro mavo kuti ndo zvinoita kuti vanhu vareke kureketa chinhu. Zvinoita kuhwadza. Hurumende yedu kwai yagoita kutoti vanhu vakaita tsaona zvitima zviya chorovhosi pokare nochobhibhiara kwai wagoita kubhurutsiwa mhanduwe kubva kuBulawayo kuenda kumapopoma kuVictoria Falls. Idihwi aiwa varungu tinozovada wakomana. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvi, nekutoti heno kuti wachabenutsiwa cherei kana kuti wachabhururutsiwa, tinenge tichizoringa ipapo kuti zvinenge zvichienda nokupi, kuti hurumende yakabva yanyaraka kuti watika ere nomugwagwa wokuVictoria Falls. Wakati yewo makoronga aya angazoburikepo kare kana kuti bhazi ravo rinokona kuzonyura mukatimo. Idihwi rekai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti wanoipedza sei nyaya yacho. Jojo Gowamatanga gonzi ipapa akaita kuvhuta kuvhura hombe mhanduwe. Wonyuzoku ari kureketayo kutoti kuno matsamba wakagopuwa ari kunikisa pachena kutoti Jojo Gowamatanga ano mari inosvika mamiliyoni 100 chaiwo omari yokuAmerica agotora achinyora matsamba kuti tikutobhadhara makuno yano, tikubhadhara makuno yano kumakambani akaendesa goridhe kuiyo Fidelity. Yei paribe chizvino. Rekai tione zvedu kuti zvinenge zvienda nopapi zvitekera sei, tinenge tichizokunyepai. Kuno muChina azopuwa makore 30 kugara mujere akaponda munhu anonzi Goni iye achinzi Kai Yulong, iye muChina yu. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tiri kufara kuti akona kuzopuwa makore akawanda kudari, akatopotsa agwarasha mumwe. Wakomana zvinoita kuhwadza. Idihwi waChina wawa idinga wachimbidza wabenuka kwawo. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Nozuro chikwata chomanika chagoita zviri nochotele 1 triangolo ikajaya dhaya magaya nokabodzi kepekepe yafara Jerusalem PF yakajiwa nobhikita nokabodzi tikuti makorokoto kubhikita wakaita tusvinu nyasi uno Scotland no FC Platinum kabodzi chikenini ikajiwa nosimba bhora. Wakomana imi Ngezi Platinum no Highlanders Boso zvikandoita 0-0. Emosi ikaja Dynamos nokabodzi pa0. Kepeke kwekwe no Highlanders waribe kutamba. PSL yatoti tikutsvaka kuti chii chakaitika, takatomirira kuti nyepiwe kuti chii chakaitika kuti wariko kugotamba. Tikaitione kuti zvinenge zviburika chere kana kuti paribe. Tikaringadzirikirika ipo pasi rese. Kureketa kuno Home Affairs yomuSouth Africa iri kureketayo kuti kwai aiwa madhironi atagoisa kuzambuko Robert Bridge mhanduwe kwai ari kuita tusvinu nokutoti wanhu wakona kubatiwa ipapa wari kuda kupinda munyika muno zvisiri pamutemo muSouth Africa kwai wari kusvika churu chibodzi nokupfuura. Mhanduwe kuchanetsa kumberi kuku. Rekai tirambe zvedu takabaringa uku mbane agozvifungira kuti chikwatacho EFF chingaende kudare rodzimhosva chiri pasaiti no DA wachitiwo tikuda kuramba iyo nyaya VAT. Hurumende muSouth Africa iri pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Ndipo munotoona kuti
ana Musi Maimani aiwa uhendo huno waita kutaika chaiko kutaika rekai tione kuti vanoipedza sei. Ukuwo muteedzeri womutungamiriri wenyika yeSouth Africa Paul Mashatile agoti kwaenda shatiwa manduwe kwai motika yangu yagopfuuriwa katatu kanopfuura nowanhu watisiri kuziva kuti chii mbanani zviri kutekaira sei. yowe tikaiti gumira kuona kuti zvinenge zvinano papi. Tikundoimba kuti kuribe zvizhinji zvinoitika ipapa. Koka Ramaphosa mudhuze kuti akwachanurwe kabisiwe pachigaro pakanyangaritsa apo tinenge tikunyepa yini. Kukenya kwaiwa goti taisa mutemo mutsva unochokuita nezvokuwachiwa kwomari kuti ureke kugoitika zvakanyanya, nokuti wakabva waisiwa kunze kwaiwa vari kutekaidza kuwachiwa kwomari zvisvino. Mandiwe pakaita kuoma chaiko. Rekai tione zvedu kuti zvinenge zvitekaira sei. Uku kuBurkina Faso Ibrahim Traore kwayagosunga masoja akati wande ipapa kuti kwaiwada umumukira. Elkam wakazvingwa pachere kuti kai ukagara nodemo newo uchagara shiwo nodemo. Ndo zvangoitika ipapa, ndo zviri kuda kuitika kuZimbabwe kwedu uno. Rekai tizvione hedu kuti zvinenge zvinano papi. Uku Tunisia kwaiyagoti kune wakuru zvimatonge hwenyika nemagweta aya nevamwe wakawanda wanziwo vari kuita achitororo wakomana. Rekai tigoringa kuona kuti zvichaenda nokupi, zvichatekaira sei, zvichigozopera sei. Pasi rese mukugumisira kuita kuchema, wamwe wachifara, wamwe wachindoti hene ikweyo kuti kwai Papa Francis wapfa. Wano makore 88 pachirungu. Tikundoti RIP Pope Francis pachirungu. Elkam kwai Papa mukaona izvozvi zviri kuitika, garai maziva kuti yawe wamhera kubenhuka mhanduwe. Kabanga maminiti mairi chaiwo wanenge wabenhuka. Rekai tirambe zvedu takaringa kuona nadzirisai nhau dzoupenyu zviite zvisvinu kudenga kuchanakidza kuenda. Tiri ipapo mabuja. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.